mwari wakanaka tatenderwa kusanganisira wananyama kutaura kwavo gaidiremekedze utungamiriri wese remekedzewo vana baba happy Father's Day to you vana baba mwari vakupei uchenjeri uye mwari vakupei zvikwanisiro zvokuchengetawo mhuri murunyararo nemurugare gaidiremekedze vavhangeri uye ndiremekedze mufundisi neutungamiriri wese muzita ramambo Jesu amen. Chada ndishe nemishoko raMwari ravada kuti tinzwe mangwanani ano kubva kubhuku yaLuke chapter 5. Luke chapter 5. Nhasi ndauya neshamwari yangu number 1 journalist muZimbabwe Zigo ndiari pakonaka. Luke chapter 5 from verse 1. And it came to pass as the people pressed upon him to hear the word, and he stood by the lake of Gennesaret, and the 2 ships standing by the lake, but the fishermen had gone out and were washing their nets. And he entered into the ship, which was Simon's, prayed him that he would thrust him a little from the land and sit down, and taught people out of the ship. Now when he had left speaking, he said unto Simon, Launch out to the deep, let down your nets for a catch. And Simon answering said unto him, Master, we have toiled all night and have nothing. Nevertheless, at thy word I will let down the net. And when they had done this, they enclosed a great multitude of fish, and their net began to break. And they beckoned the other partners which were in the other ship, and they should come and help them. And they came and filled the 2 ships, that they began to sink. When Simon saw it, he fell down at Jesus' feet, saying, Depart from me, for I am a sinful man. Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Jesu wasvika murwizi ndokuona kune vanhu vakawanda ndokukumbira bhoti raPeter, Simon Peter, kuti aparidze ari kubhoti rake. Simon wabvuma, Jesu wapedza kuparidza ndokubva achiropafadza Peter amupa bhoti rekuparidzira, akamuti ayo kanda henyu mambure kwakadzika. Usiku hwacho vanhu ava vasina kubata. So Jesu unoziva kuti Peter chaakagarira pano haana kuinga vhangeri asi aika kuzobata hove. Saka Mwari ndokubva vati munhu unofanirwa kuwana zvaainga nokuti une zvaaita kuna Kristu kuti aparidze evhangeri. Nyaya ndinayo nhasi ine chekuita nenyasha dzaMwari. Yandiri kutora pastatement rekuti pavakabata hove zhinji, mambure avo akatanga kubvaruka, their nets began to break. Mambure akabvaruka haagone kubata hove zhinji nekuda kwekuti mambure akabvaruka hove dzinobuda muneti. So statement rekuti their nets began to break ndokubva vabata hove dzakawanda. Zvinongoreva kuti haasi mambure akabata hove asi kuti hove dzakabatira pamambure dzichika kubuda. Nokuti mambure akabvaruka hove dzinobuda. I want you to get this picture. Kana wakamboredza ukaita mambure kana kungeza hove, unoona kuti kana paita buri kana mambure akabvaruka haugone kubata nokuti dzinotiza. But aya mambure ndeyekuti neti rabvaruka pane munano wekuti vakabata hove dzakawanda. So zvinogoneka sei kuachivha chinhu chakakura kudaro ipo paita problem yakadaro? Zvongotaridza kuti pane nyasha dziripo dzinoita kuti zvisingatarisirwe zvisanganikwe nazvo zvibatike muupenyu. Peter waropafadzwa nekuda kwekuti une zvaaitira Kristu washumira ari bhoti raPeter. Vanhu vanga vakagara vese vakaparidzirwa naJesu havana hove dzavakapiwa, and I will explain. Nokuti zvingaita sekunge Peter ndiyangu ndiwa bedzi vamwe havasi kupiwa sei. Jesu wakarayira Peter kuti kada mambure kwakadzika, kureva kuti hove dziri kubatwa nemambure. Kana munhu asina mambure but aripo kurwizi haugone kusangana neropafadzo iyi, hauna a system to attract the blessing of the miracle. Shoko rangu mapisa remaroti wakazodza musoro namafuta mukombe unofashuka. Zvona
There must be something on your head that attracts the overflow. Don't tell them what you want to minana, but punish you as a operate in the minana, and my systems, not my principles, and our Jika. I'll give it to you. So, why not? Ela ficou no programa. De que eu ia para o canal, mas de que o marido chegou dali, o babado ficou no programa. Se pode na década ali, porque o marido todo ele está mandando de chuva no babuno ao. E eu padi vai no na marido. Do que o amor. O anem demais, o amor. Já sei que já é jogo, não se abre. O chama camarada não vai, se vai circuita. Só que para ninguém na mata na marido, ele vai ter marido but you want to take good drop and speed. Anyone who can catch it, I know how to catch it. What's catching the change? I got to by Elisha. What I'm to Zoga, everybody now. Why they would put it to Shanda and principles? Young Arimari, women, I don't know that each of us but we are a result of reproduction, creation. Bakasipa na mnani manu sio bakanyo wa Bible itu Adam na Eve. Bamweleza kama musiku atakabere. It's a system ya kaispa lano anobeleka. So chakaispa mu system na mngani. Achiwani to side the miracle. Ukataka ku miracle, mwali wana kutumira muna nuzisa au operate in the system to get it. Kalika na Shamisa, when you when you want to know Shamisa, what they are things that are in the system. So, look at what they put on the way. Just what the rest of the Arab, let me give you this picture. Could we zoom just another in the land? Just wait for this. Don't you put the land without to take away my potential bias? Come in the way. Larete, não dou assim na bata. Saca Yesu baada uraropa fato kada mabule kwa katika. Owe todo takaba kwa nemu na kudaro na kukowe wala. Zipate no takatenge. Daga mbona mwe kombi. Yenge kati God given. Because bata na imani what to given what did you want to parita guys. Baba mtafu bata kombi because dai wa kwa ni kwete mimi. Hashaita kwa mfundi saba ndani mkombe na God given. But if we go back to the system, Munana one or Mugata. So Peter or Vita, but Munana is not for sale. That is for one, apaches, number two, animal Muriato, I don't want to see Kazika. Jonah put you all, I'll give this other picture. Kubat Wako, wrong. Yaga is the miracle. Miracle that is a net. Kutinete na hapa nobata waweza kawana. Why no kuti kutosatubata owe mvura no munana no kuti zirimo. Owe tinotogara mvura ino ukasatubata ndo watu munana. Kuzibata usimunana yagara iri principle yekuti ungatenda unofana wakubata. Bali munana ndenda kuzibata uri mamburu anofana wakuduza weza. So, Jesus, what we are doing, we are not going to do that. But don't be no, I'm not shaking when you put down and all that. Maybe during the night. But never want to put the shop around season I see. But Shogoramari no create a season, you actually missing. I love this statement. God speaks the right way in the right season. But that's the other side of God. Couldn't even other side. He speaks a way to create a season.
Musato wenda which Peter stayed there in Gera and was famous in Gera. Akaterera mwali webshire kwa kwegura. Mufema in akachara akakoa. Goa alikuwa musize, alikuwa obedience. Yeshobora mwali in the best season. So mwaka umuna mata muri mu obedience kwete mukalenda. Nguwe komwe wababo mwali ana musize ni alikainira. Iwe kuti ukaterera zvinotaura mwari, you create your own season of blessing. Haukomborerwe nokuti nyika ya right, unokomborerwa naMwari ari right, nyika isiri right. Ndopanoita kuti uone kuti izvi ndimwari izvi, nokuti maconditions kana asingatenderi asi zvikaitika unokupura nyasha dzaMwari. So Jesu akaparidza vhangeri arikugotera Peter, ende zvinotoshandisa kuti Peter akida sakapadziwa rakaudza namubata kusvika Jesu azoziva kuti Peter anoda fishi kudarika shoko. Ko vanhu takasiyana na umwe shoko unotomitira mushe but mwantoda kutanga zvasvika pazvinobatika sonoti rai ndokunamata. Saka Jesu waziva kuti vamwe vableswa neshoko but Peter mwoyo wake chaicho uri pafishi. Jesu ndokubva atichikandai mamuri kwakadzika ndokubva vabata. Bhaibheri rakuti ati Peter akawira mutsoka dzaJesu akati shiri bvai pano ndiri mutadzi. Vhangeri chairo harina kumuudza kuti iye mutadzi asi fishi. Paakabata hove akayanzonzwisa kuti ini handisi right muri mwoyo mutsveno. Zvichida ari kuona zvinhu zviviri, kuti usiku hwese nyaya iyi yaramba but kanguva kadiki kano kuti Peter ari kutarisa time kuti tatrasta nguva yakareba tikashaya mazausi, but panguva yashoma yatatrasta shoko rake tine magreat results. Ndokutarisa mamvuri kuti abvaruka akabvaruka mamvuri hatiwanzi kuda nechinhu but nekuda kwemurume asi tikuenda nedzakawanda imamuri akabvaruka. Ndobva vakaziva kuti apa vasikuitika masisitims ari ordinary murume wemutsvene une shoko raMwari. Asi Bhaibheri rinobva rati Peter kubva ipabva akabva asiya kutaura, akabva asiya zvefishing. Ini ndinotrasta kuti munhu kana business chinyatsofaya anobvira rimwe branch kana kuwedzera kuita basa, but Peter paabata hove dzakawanda ashanda basa. So imagine Peter akuenda kumba kunonzi adzimai vake kuti nhasi tazodzibata but ashanda. Chinokanzeni ndokamuri zvawabirikita nokuti kana zvakutofamba ndokanofana kuti uwedzera, but Peter uri chaakasitenda kuti unoyu watasangana naye ane mazwi ekuti nyangwe zvinhu zvichinzi hazvigoneka hapana chinobuda. Tadziona hove dzakabatira panesi. Oza ukada kuandastenda kubatira kwepanesi ipicha yenyasha yakadai so une zvinhu zvisingatarisirwe muupenyu hwako kuti uve nazvo kana kuti ungachirwa asi unazvo. Izvozvo zvega zvinofanira kukuudza ndiri taikire mamuda akagaruka but ane hove zhinji dzakabata. Ende kana wazviziva haugoni kudadira munhu nokuti hadzina kubatwa newe, dzakakombatirawo pauri nekuda kweshoko raMwari. Dai asiri Jehovha hazvigoneke. Mumwe unobva kuti nasatani achimuzeredza sokuti aiwa kungwara kwako kurongeka kwako kune vanhu vakarongeka vakangwara pasina zvese. Life is simple zvekudaro. Kafamba murodhi muntu unongofamba murodhi une vanhu vaunoona manheru vakumaraka vanhu havasi mumba vanhu chaivo changu chiri kuichi munhu haasi kumba uchichiri kuitika nyasha dzinashaifanira kwatibadari sori kanenge kadhafishuwa inofamba inoona. Let me take you away. All the picture wedding kune tradition yokuti munhu ari kuchata anovarwa meso dai. Varuperekedza vanhu vari kuchata ndiani akavarwa anozoti make the Bible disappear. Picha iyo ngaibudze kuti dzimwe nguva ari kutochata akavarwa vari kuperekedza vakatoti makeni unotozviona vheu yabviswa kuti nyasha zvechokwadi. Unoperekedzwa nevakati makeni mukadzi anodzimiya asiri aidiwa naJakobo. Jakobo kauya pamabani. Jakobo waida nacho
Iparadza kurwadziwa. Asi vanobvuma kuti mari yakanaka. Iparadza bhadhani munhu wake. Vakangwara vanenge vasina. Mwari unopasa kuti mari. Saka vakangwara munhu wadziwa manje. Ndoni makuti iparadza bhadhani munhu wake. Ashina kushinda. Oya taibata nipende. Mamura akango baruka hapana tinomuka. Bada tinomumanga taura shoko. So shoko la Mwari ndora utaone kuti mukangobuda padesa apa tapesa. Munetsinde mumangaka baruka Mwari. Bati munoite potrake napanza vangeli ndimo. Uye ndine message yana munhu kuti kana unokata. Saka azvinei kuti kune zvinhu zvekubharura ndeti. Asi shoko raMwari ari kuzochinja. Hama dzangu ikona ndimire upenyu anonasekubarura mamuri ezvese zvawakaronga. Bati kuronga kwese kwawakaita kana kukatepa with the grace of God will speak for you. Nyasha ndinoziva Mwari achitaura achiita zvinhu. Hausada kuzoona kuti Yesu uri pei. Isai ndoidawo kuti pamalisi vanofanirwa wakaenda wakatoenda. Ndiwe uchiri penyu. Ibonus ndimwari zvakamutoda. Vanhu zvaivashamisa musakati uchiri mupenyu. Unoita ikofuitira kuti pamwe hausisipo futi. Tine vanhu vanoimba nemamuri kusimba kwavo. But yandinoparidza haisi vanhu nemamuri akasimba. Ndevana vanobva kuti kune nyasha. Nokuti zvinorwa nemamuri akasimba zviriko. Makatoti dzirana kuti munhu amune nematambudziko chakati tese tinopesaniswa nerufu. Sora zasi rufu. Kunoenda munhu. Akana vao yakaenda pamatambudziko akasaita kuti you did do us a part. Yes, did. Munhu. Zvobarura mamuri zviriko. Iwo anosunga mamuri ako zvakasimba. But kune fishi mazuvano kune miti nematombo ari parucheka munhu. Hone unodzinga bati mumvura maita zvimwe zvinhu zviri kurwa nemamuri ako. Wakaronga upenyu hwako ukafunda ukaita maconnections. But kune mweya inoenda kumushairo basa. Spiritual attack, I couldn't wait. They put advice. Satan got okay, come to the back. Could never kind of moving, I can't make a funny club. One extract existing, but you have seen, I don't food, I don't want to look at the space. I see what's seen, you must say the same. And what's seen when you buy the watch of baptism, how much to Ago Satan? What's the man? The father made the watch. The choice, young woman. I am some cheese out of the Uga, Uga, the same one who know that when you know the one show. What is Simba? But it's check out the yes, not be the Canada but I don't visa protection of a Mure. Yes, I get a Mure chamber. That's a sign. The week cannot to be of Kanamuri Shakanaka. We don't want that city Jehovah. Oh, my put it now, but that city man. Then I say, oh, that's now, but that city man. Don't their own aim of their own strength, but that's the grace of the Lord.
ndanga kasubira Jese zinotoba boti uchinje wese unyashaifa bali bashaiwa mwari bashini mwara kashaiwa kubara kuna mashani akote friend wadai kushana na ikasiri mchinda uyu aida kuzimba basi yengu na basi doko bazo yengu na doko bazo kasika au not basara kupira yapa faina uoni mwika sikomiti musu aka kasika usakana ude mebo musu aka kasika baba sabaka biwa na mani katanga kuya disaspect niyo tuona kutafoma naka au koni kana usina nasho mpira unasha ukona jesi kaya watu kuna ukuresha unukulila basa kasika iwa ina kutini kwa but the time and chance I'll give it all. Then what happened Shanokan? Anamana Baga Shaika Yashaman. You would have to bring the mistake in Nibodi. The more God blesses you, the more you must fear in the God. Why? Don't you ever in the neighborhood against protection. You know what I want. Okay, close up. Wana problem. Kana masoja kana. Mtu toroke kwa sababu dai wana start. The more God bless you, the more you must love God and fear God. Why don't you know? Ni mambo ya kushukuru kwa ushiriko. Nyambo manetu wakawa shiriko. It's good to be in the moment on the ground. But what makes a motivation to follow about one day? Yes, I'm not going to pay. Why don't you know what I ask you to work at Zika? I wonder. Who's the chicken about? Who's the from the ways of even according to thy ways. Ni muda mwisho kwa nini? Jai kuna mtu sugu zilo ushike msoro. Ushibali sugu zacho unazo. Bali ya zaka hapana. Ugaita chakana tuone kitu chakana. Kuna kitu chakileza kwa kawaida. Yangu sugu. Shukuru tata kusikia ukisei. Ndio kuna mwezi don't trust on your next, trust on his ways. If you manage to work, Mambura kwa ananya, ukipaga ziko kune ya zilipo. Kune robo fato, no sai robo fato, ino fata wewe, ino boa wewe. Usapo umesa kusikira fato kwa kudita. Wakati wewe garawali tu, wakati kudira na mwana. Kuna watu garawali tu wewe kurunja wewe, rete mbona kesi ya chukita. But ni wewe paka ikaje ni mali chakafa. No matter
Esse
kuenda overseas. Kubva kwavenga usiya kuno kuti unoenda overseas. Utombinga zveshe. Trust his ways. Ibale shokura. Vanhu ora mashoko vachataura zvakakura. Vatiora pauchikoti Mwari mubatsirwa. Ndakati musanamata kuomesera. Kwete kuomesera Mwari. Mwari anoramba ari Mwari. Vanhu vasati vavo aitarisika kuti aizvikwidza ega. Aitonyora kuti this is good. Akapedza kuti this is. Ndaitaura mutauro wamazuva ano. Aita akapedza kusika kuti icho charova. Opa munhu kana ndina mati unotsatsa. Iya akaita zvese zvisina munhu. What can do without men? But men cannot do without never. And ndakati maruzo kuti necha kunhakorisa. Vakasika zvese zvisina munhu. Vapedza kuti vakasika munhu. Kuita kuti munhu asabvenyepera vanhu gomwe takanamata kupishe. Vese akamira pauno. Saka ndakatiredzidzika kuti. Ndisakatungiramira pakanedzemba. Saka vanhu vakaratidza kuti enda pedzi. Ndisabvenyepera vanhu. Mwari ngavemubatsire pamaburi ako iwayo. Uchitisasa dzaiwo. Saka ndati munana kuti dzishaya dzirimo. Unotozoona kuti nekufunda kwese unoshaya basa. Vakafunda vacho vachitotsvaka. Vativauswani kuenda kusukuru wanu. Anoziva kuti kaenda pakabva pakanzi no job vakenzi. Ukatarisa pakati. Unonono zvishanda. No job ivo. Ndasenda vana vakaenda musango. Vanotoita basa panoshanda vanhu kuti no job. Inakawaidza kuti nakavona pamauto job. Ukashaya wanyasaka Mwari. Mapepesa anobuda zvakanaka kuenda kunze ikoko. Unobva kunditamo waikoko. Tiri maburi aripesa tinowana anobva ikoko. Aunozoona kuti akomana kana wakatoenda ikoko. Saka haasi visa. Ndogande itopeka tiende. Ndonokurovera mberi. Hakuna chinohwadza nekuita nhamo usiri kunyika yavo. Ndogara ndikwatsafika. Tine vanhu vekutoti kutadzoke vanhu vanofanira ari kudana. Akudzongeke. Zvekudzongeza. Nemamvura akafunga so. Kuti ndodzoka nesecho here. Andrega ndikuitira tinotenge. Ukashaya Mwari. Satani wacho anokurovera iko. Zvinobva nemamvura zviriko. Iko kune nhamo zeko. Every level ina devil wayo. Unozwa kuti ndakapa zviraita asiya munhu wacho. Ndimoni yai munhu wacho iye hombe kwayo. Basi ndakanowana zvadai kutovarore. Kwazvakutorodhiza tikendo. Vakuna muma kutatiriku. Kwana mune kwakanaka. Batiza kuti chiriko chinochera mafungu. Kuva nawo mamburi kwakanakisa. Vanhu vasheka shoko raMwari. Zvicheka mamburi zviriko. Richitopedza andiprofite panzvimbo imwe life yako. Kuti ndakaronga zvinhu zvangu ndikadai. Sei zvakavhenga nepapa hove dzakapoya. Zvakatika magambo. Chakanaka chikashayiwa Mwari chinoipa. Ndaitaura kune nzvimbo ndikati vanhu vanongoyambirwa kuti muvengi wako mazuva ano Satani wacho hatanga kuvenga atanga kuda. Wotozoona time nandakavengwa parudo. Anoona vanhu atanga kudana anoti God is in it. Vachichovhenga kuti Mwari haazvizivi izvi.
Job, Satana anaenda na mwana Job, anamata ino kumuleza makamupa. Huyo ni fuma. Wale wanataka kumpa Satani pale sisi yake akamwona mbili para dress akasia mai Job. Kuna tanga ina sisi tunataka kuona mambo baduka one thing is outstanding like Job. Para kama yake kunacho pote ana hata wanapata kama anakukosa. Bali kuna kutifa ene. Kuna rushida kwa hapo anataka naye. But Job and one thing is outstanding like he was mature at a stage. Kutipata mkazi huyu dai so hasi. You don't want to do akatawa kama hapo ni kwa tasiri. Relationship marriage 30 years. Lakini sasa mfano mtapata ungesikia hicho kwani rauya ndio na uviziri. Prozo ni mambo yake mtasio tenda. Ya lugura. Aka kuona kunjera kuti this is a spirit not a person. Tinde kuma ondo kwa wale wangu basi wangu kwa shaka ni wewe china. Kuna baba para Jesus mama jikambata zoe uisira mvula jikambata uisira moto baba watu kusaba mwana wao watu kuona jamba asili ya mjini senge zako mpata wao baba anga machua wakastenda ili mwanangu hata alokubapo mama baba yako na Jesus 15 so mwanasika na wao ni swa mwe china ni watu mwanangu zaita mtaona nani kudi batinaruza haina ati zimundu weya vanhu vakagona kuziva the difference yepamunhu nemweya ukoparita pamunhu vanobatsira munhu. Kune mamuri ekuti apedza zvidzidzo zvake amusoro. There is a touching story I'll talk about it. Ndakatoona yaisha kune mwana akadhutwa Malawi nemukadzi anoimba kuti Madonna anofura kwa Facebook street akadhutwa nomukomana so akaenda nako kuAmerica. Izvo zvakazobudisa mapictures zvaizoka kumana zvakadzoka kakamusikana vabereki vakabereka mwana mukomana akadzoka kamusikana inyaya yeadoption vachikaenda kwazodii kune zvinocheka maburi munenge muna bhuri venyu kudzoka atiitirei unozotachimbiswa unozoonesa karugare rwacho muna Satani futi uti chakanaka chisina mwari zvaurikufarira zvese zvikashaiwa nyasha dzamwari zvinokuvadza izvi. Jesu akambokiswa naJudhasi. Jesu akatoziva kuti haisi kisi yerudo panotengeswa munhu. Kune rumwe rudo ruri dangerous. Dai Mwari akubata wani mwoyo kunzvera nokuti chimuda kutokuataka chinouya in the name of love. Mumwe munhu chikutomuondesa so ane munhu waanodana naye pane zvikutovaondesa murelationship rudo rwunokuwadza munhu. BP nemadzimai mazhinji indemumba ndiyatei mumeekuti aondiondekadza but akuti I love you but I love you amkwadi wakaipa anosvika paanocheka mapendo okusiyana kuvengana imoni mesi kana watorosora muchinamata Mwari nokuti chinorwa nedzimba nerudo rwavanhu chiripo. Mwana wangu zvakanaka pasakuda akuenderera mberi Mwari endererai mberi mwana wangu wainokuti zvinorwa navo vana avamba yunivhesiti kwavo zviriko unotoziva
cheka mapuri ku university ujiko. Uno chega voltando mais pro você na minha blessing. Uno zaga basa so amo weja. Stay pera basa. Tika mimi weja kama nos ditos só. Mamura no chego. Tadi dia mulai mas. Mamura apa baru. Atas bukan saudara. So Manuel ali capaz proses. Manuel ali no restoration. Não vai vamos chegar vamos chegar na chega mamura já tô pera. But não uso pura kuna kama wana wale mamura akachekwa. Ndio kai bakati ruisa. Asuma leo kwa sababu. Wanapoenda na worship paono ndo tunataka misa leo. Moigade tunataka misa mshoga. Warupa satwa iya ina saida. Mwali babu komorele ba mamura. Wesa eta kucheka na kuruisa. Kala kujibu kura kubaka kawana. Achada moroso na mamura. Ndio bado ni mtakatunda. Asal siapa dalam tanda tu, cuma orang tak boleh. Ini istri kamu jauh cinta, tak boleh lagi kamu. So sama dia mau jaga sana apa Westgate. Dan dia mana orang musuh, sama dia yang dia kapal kau bersai. Dia tahu tu orang dia, orang yang orang Robert sih, orang tu terdes. Anak orang pun tak itu. Tapi sesuatu, orang orang jual orang. Tim sesuatu. Oni semuta na papa ni orang zanai watu. Mesuma wila taita. Nasua tenti class. Ndio sana unatosha. Ndio uyaiti za kwa taita. Boss matata sege. Si, tazo sana na mungu kusumiro. Aiwa. Sasa ndio kufunda huko. Baje. Kana kama sana ngoza anuma yini ne tumu sana na mafuta yesai ali tsiki pamdeka na sababu zabo sana zabo kamba hakuna mtu mwingine ima zoni ndambo zabo na kusinde hapo ita ayo wasema taka kusanga na makuna baruka hadi sana nei holi pabatika hapo ndo
Uma mazara que é uma boutique, então não está dando muito jeito. Uma price muito jeito, staff muito jeito. Sabe onde é que a prova dizer? É, como é que não precisa ser staff? Sabe, ele não precisa ser, como é que ele ser? O gasto que não vai fazer para gente. De uma gente tem um price, a gente não tem que ganhar essa coisa. Aonde nós vamos tirar no plano ser uma cativa, o gasto do fundo. E daí que eu não faz a culpa não. Você deve estar nem de gás, não me pode avar. Vai para o outro tempo. Vamos embora de deixar caminhar. Vou valer aqui, né? Minha chefe da visco. Vamos seguir. Ele vai levar para casa de gesto. Porque viu a raiz de casa, a vida. Aí mesmo, mas olha, até não pode falar de coisa. A boca tem outra coisa, não vou
Ora askuda. Muri tweshobora ada. Ani tanu kachitambasi. Uko vipi na my phone calls. Wakongo ndarao za kutumta hiyo kamshi. Some of you don't. But I don't know what to He's a secretary dentist. He called me. I saw you preaching one day tonight. But I don't know what the education is. I think I'm teaching you Sarah, but my name is Shirley. So for this way, I'm not going to my state, but I want to put you on someone pay for the whole year. I think we'll be a pay. But this is not a problem. Nobody wants to get around.